Aiwa, wakamtaura zvokwadabuka boys. Ngokuti chiko mimi, what exactly happened? Aiwa, kana kune rapture yaitika tisingaziye mototipira. Because aiwa mutaura kuti munhu adisappear out of nowhere. Rapture yekuita sei? Unonge mafaniza ndi? Iwe ndikutobva kufaji manje ndi. Ndikusvika munhu hapo. Muchembera kuti asviko asipo, asitombozoti ari kupi. Apa muna 3 days achirozo nemudumbu. Boys, 3 days. Urumbonzwisa kuti urugara nemwana wevanhu. Munanorodzowa 3 days nemudumbu musingamboendeswa kuchipatara bo. Mana zvimwe zvacho tange mafunga kana muchitaura kumana. Iwe unatozama wana aripo. Ndakaenda naye kuchipatara uzoti mwana uyu under age. And ane nhumbu obvanzi nhumbu ndeyandinoti chi. Zvimwe zvacho sowa. Mufonera. Iwe dende mufonera ndewe panapa here. Hatisi kutoziva kuti ari kupi, hapana kana neclue yekuti munhu ari kupi. Hanzi namanzi pamwenda kuzvirumisa. Iwe tatishiko iwe. Very stupid. Iwe munhu uyu kawe tikamushaya. If you don't find Chishamiso tonight, tiri pama1 and you know it. I don't know anything. Yeah, I don't know. Ukuti chike kwendiri pama1 pakai. Iwe ndogara nesinirikera risi padeni pangu. Iwe ndo wakatora siniro kana kugara nayo padeni pako. Ari pama1 ndiwe mda. Jimmy ndokuda here. Ibewe.